kuisa nyuru kwandakaita mwe musikana ndafugurirwa hembe munongoziyawo inyaya ndatumirwa nomwe mukomana munongoziyawo asikana wemaraini unenge wangoonawo munhu achizvifambira munhu achinyatsoona kuti mafambiro ari kuita mazundira ari kutagarwa yakai haasi wekuti munhu ane bhurugwa ndochidarokwa ko ah iwe musikana yaunyarere bvuwa famba usinawo bhurugwa kwakurungotaurawo kwemajokisi kwekutamba kwekwe ende ndakashamusika musikana unazvo mashwashwa musikana yakabvamira akati watichii ndikati aiwa ufambawo zvine bhurugwa murodhom hatidi kuzoonawo mafambiro anenge achiita chii akati aunopenga iyoyo vandifugura bhurugwa zvishuwa bhurugwa anga inaro ah ndikati aiwa zvetoone kumashure uko kumashure kutongosina chii kutongosina bhurugwa ah kumashurewo ndokwandakazoona zvishuwa musikana ainge akafeka kabhurugwa kajistri kakangonekumberi badzi kumashure kusina kana chii paakandifugurira ndega ndakaperwa ndakanyatsokuzikanwa kuti ya panapaka vana havachina matyira ndikati inini ndinombonzani ini ndinonzi inini regai ndichizviratidzawo kuti ndiri murume pandatombofugurirwa pa pandatomboona pa ndotadza kubhajika aiwa zviti zvishuwawo mumusikana ndakanyatsotozomutaira akudzoka apa ndatishamwarika zvisina chitotaura nachitotamba ndini ndiroda nezvako musikana yakatanga kudao ndifinyamira zvokudao rambaramba zvaizvi ndikaona zvingatinza mandangomepo kuti ashaka ndine zvendido kutengera nesomething chandinodi chandinodo kutengera ainopa kuzotengera vanombotora time kana mbotora nguva akati tsoke mundonditengerei ndikati handei kubva ndatanga kufamba naye kufamba naye kufamba naye kuenda naye ha ndakafamba naye chinhambwe tichisvika patasvika pamashops vandamutengera tengera tumasinsini twanga chidai ndikuda masipadze ndikuda chii ndikati aitsaokei chaanoitota ndichigara mumba kweshamwari ya tiri kumba kweshamwari yangu ndakatoudza shamwari yangu dhiri randa ndatorongapa shamwari yangu ikati no problem shamwari yangu ndobva ndatosvika mamba pavo apa titotauratara chichi ai shamwari yangu chichi muchitomusikanayo ashamwari yangu semunhu anga ritoziya dhiri paya paya ndichingopedza kutongomuudza kuti undinhenge ndobva atobuda mumba vatokeya do vabuda vaenda vaenda nemake hainisare nemunhu wangu paya hai imi ndakatida kudai mwana wevanhu akazara heya nemweri wese akuda kudai mwana wevanhu aikona muviri wese wakatsvukwa handichiti ndei pana ndambofugurwa paya aikona muhomba wani ha ndakati zvingandinonokera kudodai vanhu atomuti rarai pasi akudodai kudomboramba ramba haya ndakaona zvingatondinitsa ini takoreka kutomuradzika pasi akwautomufugurira paya paya vanenge aikona zvazvota kunakidza kana kuti asakabhurugwa kakafekwa kaya aikona ini vhurei makumbo acho rimwe ko rimweko akakadombondita zvenharo ava ndachizoita rekutsikirira rimwe racho nerimwe racho akudodai mureza pfee mukati akamwana kakachemerera zvokuti ndega ndakagutsikana kuti ya mwana wanakirwa.